Tasangana zvekare kwataita paKulian TV muri yeZimbabwe. Ndauya nenyaya imwe iri kundinetsa panapa, nyaya yaitika tsaona yavhundutsa vanhu vakawanda. Itsaona dzemumusangano. Zanupf munongoiziva mushe. Zvinhu zveZanupf zvinodyiwa nemuseredzero because ndo mashandiro avo vanenge pezira vakuda kuurayana kupedzana. Panapa ndikutambira nyaya pari kuti Zanupf Central Committee member Beta Chito survived a serious car accident in Wedza over the weekend. His new Ford Ranger rode several times near Chemanza Primary School after he swerved to avoid an oncoming bus. He was driving alone at the time. The vehicle was badly damaged, but Choto survived and was taken to Wedza Rural Hospital, then moved to Mount St. Mary's Hospital. He is now stable and says he is receiving good medical care. Choto received the top of the range Ford Rangers in October as part of fleet distributed to Zanupf Central Committee members handed over by President Emerson Mnangagwa. Muri yeZimbabwe nzwa nyaya iri panapa. Inini ndakangwarisa ndofambira nyaya nditerere nyaya ndingoone nyaya zimaonera munodzita teti chitotarisa kusiri kuonekwa nemaziso ikoko. Chiri kuitika nje kuti muZanupf muna vanhu vakawanda vari kufaitira kupinda nzvimbo dzakaita sana Central Committee, nzvimbo dzakaita sanani, especially ukanzwa kuti uyu wenhigirikini uyu ndewe Zanupf Central Committee from Wedza. Unoziva kuti chinoitika ndechekuti chi Wedza iside kunobva naVP Chiwenga. So I am sure and I believe that they are working so hard kuti vakwanise kuisa wavo vari kuda, vakwanise kueliminate, vakwanise kubvisa iye aripo voisa umwe. Igame yema-structures, igame rema-numbers. They want kuti okay, iwo ningi bva ipapo, ningi ngaapinda apo. Kusitira kati mazodi kwekwe, kuna ningirikini ngaabva ipapo. Like recent apa tikuziva tese nyaya iri kuitika, nyaya yekuChipinge uko. Vanhu vari kutemeseka musoro honestly, kutadza kunzwisisa kuti chiri kumbonyatsofamba sei chinhu chacho ikokoko. KuChipinge kwakaningirikina kwakabva that lady anonzi Dorothy Mabika akaita step down anditi from the main wing after awina election rake reProvincial Women's League is chairled, angawina as a chairled ikoko. Saka iye ndobva apinda. So vanhu vakaita seva vanhu vemwe kuti vanenge vakagaiswa diri kuti iwo chiita chairled kana kuti anogona kuto convince was iwoga ndione qualify kuti chairled asingazivi kuti arotosiya imwe position iri better than yaanenge agara ari nakudhara. Saka vanhu iwo pinda kasa chairled petwa election chichi asingazivi kuti muCentral Committee muri kubudawo mukomo, muri kutochemerwa navanhu vakawanda vari kutoriska zvese zvavainazvo kuti vakwanise kupinda muCentral Committee mumo. Saka ndopotaka tangoona tungwarira pfe ndosakaona vanhu vakutanga kuti no pakashanda mari apo kuti haukamu kuti munhu anoti ada kuenda chairled, but ameno maybe zvavo iko kumapati kwavo zvinenge zvichikosheswa kana kuti anenge atogaiswa anyeberonzi idze haya rengi and tokusapota just do it vaita ngirikini dzavo idzodzo unozongosara wakangodaro. But the funny thing now ndo pakanzi aiwa munhu ari kufanira kupinda pathat position iyoyo anofanira kunge ari mukadzi, and the other thing anofanira kunge achibva kuChipinge. But guess what, vakaignore zvese izvozvo, and vanhu vekuChipinge vacho vari kutoramba vachitedzera kuti tiri kutoda iye ngaadzoke apinde futi chero muri kutaura kuti iye manullify zvakaitika. And now word in the street chimwe chinhu chaakunetsa izveso ndechekuti zvoni kuda kwashe is trying to push Angelina Gata to take over the Chipinge Central Committee membership in a bid to block Tungwarara tsunami. He is seeking the backing of the godfather. However, Dr. Aksi has a different opinion on the matter. She favors Temba over kuda kwashe shenanigans. Dr. Aksi zvemuzana ameno Tungwarara kanochibata kuti dzvi State House. That's why muri kuona kuti zveso atomunzwa munyama because apa chatonyu chigananda patown. Vanhu vanga vangojera ngoti kana dziri nyaya dzestate capture vanhu vakachimasta vakachibata kuti dzvika ndo vana tagwire vava kuti ndo vanongoita zvese zvavanoda. They've got everything, they've got resources, vanongoita yese handiti mukuzviona. But nyaya dzavo dzekwamutaro dzekunhingirini yakatoka kwamutaro dzechipingedzo ayane wakewo manje wakuda kuti aiwa ini ndiro nhingi ndiye ngaapinde ipapo. Aiwa ndezvako izvo zvokuti nhingi wapinde uyo takatoisa ndiye kuChipinge because dhiri rinenge rakatoganwa kudhara. Mune makatogaisa munhu dhiri pamwe kutoti uyo acho aitira step down panenge patobudiswa mari yakatowanda.
ona ponzi iwo chiti burukira kuti ningirikini. Saka pandiri kunzwa nyaya yetsaona yaitika yekuningirikini ya beta choto yekuhwedza iyi ndabva ndatoziva nyaya dzacho kuti finish vakatadza kunegotiata newe vanoita zvekukueliminata. Izvezvo pane imwe nyaya iri kupisa izvezvi yatafadzwa mugwadi versus tungwarara. Semutungwarara ye tungwarara rotoda siti rebhowera kozi tungwarara ndobhowera ikoko ari kutoda siti kuti aite MP webhowera ofuchi bhowera ndiko kashandwa nesimba nanatafadzwa mugwadi vaive. Saka ana mugwadi ndope vakutobudawo manje vakujamuka manje zvifanira zvichidikika zvakabvira kare ende energy chiripo uchiti hamari anogona kunge asinake mugwadi but atati pane zvimwe zvatinopedzerana iwo itai uri kuita but tinopedzerana ende ndatoona mashoko anga akuudzana zvenzi iwo zvori kutaura zvese izvozvo inini ayo ndichauya kundomira kwauri as tafadzwa mugwadi and as a politician not as chimwe chinhu chese chaungafungiri kana chaunganditarisa seningirikini because inyaya yacho inenge yekusaizana malevels kuti sitoswera tiri mustate house ukanzi aiwa ufunga kuti zvokunzi unoswera uchitamba uri kuningirikini uchiti ndatumwa napresident kudai so unofunga kuti pane yakanyanya stereki pauri. So vanhu vanenge vakaita seivavo pane maissues ekuti unenge wakanzi endai munopedzerana hatipindire nyaya idzodzozi iwo tingwarara nevafanha vanenge vakashanda nesimba zvinonetsa manje hapana kuti alright panozobuda pakunzi hamusiye apinde pasitiro zvinonetsa because hapana vanenge vakarishandira vanoita kuti aiwa plus kudokwa kuti neopposition ainetsa but tikazodai paya tikazodai zvinenge zvakurwadza kuti omana ungoita give up pasiti yako kunana bhowera kweso yanga ari masiti aingogara akarakashwa neMDC but that young man was from MDC as well kumashuro kwandimazona but atozotanga kushingirira achishanda muZanuPF kusvika amaster chinhu chacho kusvika azonzi azowinawo saMP. Saka zvinhu zvacho zvinonetsa but siti racho aihedi kuti ndori vaizochinjana futi nachinotimba amene zvone zvingoitika kubhowera kwavo ikoko unobvunza papa ndo kwakwanana ningi ndo pakajikwa ningi pakapinda ningi zvino zvingotaurwa zvipere but I'm shocked honestly kuti vanhu vakutopedzana nenyaya yekuda kutora zvigaro zvihombe izvozvizvi. Kune vechidiki vaishanda but because mari vanga vasina vakati havana yekuningina but kune vakazouya nemari vakuda kupindira mapositions iwayo zvinotirwadzei but ungaita sei politics dzekuti dzinopedzera dzangodzeropa chero uchitoti uri wekuruling party no one is safe now hakusina munhu ari safe zvokuti ungatoti ndiri munhu weZanuPF andabasa nezvakawanda dzinokupindira kuri kuZanuPF politics dzikakutikidura stereki ukasara uchinyara ndo maitirikira zvinoita ndo zvazvinoita but muri yeZimbabwe ndangoti ndingoya panapa ndichingokuzivisai zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika ndichikutsanangurirai zvimwe zvezvinenge zvichizotora nzvimbo siti roro rakatotargetwa pane munhu ari kutoda futi another position ipapo mazita edu hatichatoziva kuti aiwa ndininga akutoda ndininga adede vari kutozivana vatoziva kuti uyu achipedza uyu ndiye ari kupinda uyu achipinda vane vanhu vavari kuda musanyanyowona vanhu vari vese vamuri kuona vari muningirikini vari muZanuPF havana chavari kuziva kuti tsoro dziri kubuda sei. That's why muchiona kuti most of them patichitaura kana nyaya idzi vanotoshamisa unzoti iwe uri kuti chikwewo but iye achitozvita ari muZanuPF achitozvita ari kuzivawo information yaari kuziva cause vanenge ngoziva kuti zvatatokuudzai ziva izvozvo but kuti vazoziva kuti kune vamwe vanhu vari kutoda kutonyatsouya nerimwe wave rekunyatsoita take off havazvizive handiti mukuzviona. Uyo anzi wekuhwedza uyo ari kugoronga ari kufira nyaya yekuti ari loyal kuna VP Chiwenga. I think ndo nyaya anogononga ari kufira ikoko kuti unenge uri loyal kuna VP saka umanza iwe ungata loyal kune munhu wani bva ipapo. That's what I think and that's what I believe but I don't want to waste much of your time ndichitaura zvakawanda ndikuti nyaya dzacho tikangoti ga tatotaura tatoonesana zvimwe zvese tinozouya tozoonesana futi time kuti kana pane chimwe chinenge chazobuda musarudzo but ndisandaenda zvangu da kungoshandisa mukana kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit kana mastudy permit but uine passport yako revalid bata company inonzi Education Research yaMukoma Owen ine nhamba dzandaisa pascreen idzo vanokubatsira vanokuitira ende haumbonide kutravela kuenda kwavanenge vachiitira vanokuitira vari kwavari iwo uri kwauri ikoko so contact them on the numbers that are showing on the screen.